Wagwan. Is shut even. Show F message. Wagwan people. Comment if you can see the message. If you can see me comment. Pane be comment there. Okay, pane be comment there. What up? Memory ndatsikwa. Wagwan. Maida say. Boy, Maida say wagwan Costas family wagwan waini Maida say boy Raman. Oyo Android was watching from Zambia. Maida say mdara from Zambia. Oyo Alice wagwan Shaman Madi Anzi Pekisipo Moyo wagwan YouTube George Junior Mama A My Mombi ndizo Alice wagwan Alicia Tanaka Nico NT Junior Madia mana munezi kuitira mana muri no mabasa re mukubatika this time. We see the room. Yeah. Tap shit. Wadi bro boy ramana muda sera mana kukugocha kukupisa. It's very hot. It's very hot. So maida sera mana dakakula down. Ndani maso asina kuya life here. Like that maso asina kuya life. What's happening? Anzi, you know, I didn't know you can go live on YouTube. You can go live on YouTube. You didn't know. About YouTube, I didn't know you can go live on YouTube. Uncle Praise Madi. You can go live on YouTube. Let me see. Next time when I'm going live, I'll tell you and then I'll invite you. Timbo Samakuta live collaboration. You can even do live collaboration. Let's go swimming. I'm so lazy. It's even hot to be a panze pasho. Anzi muriko Africa kandi kuno pisa. Tiri ku Africa mfunge. Temba tutunzo ku Europe. Tiri ku Africa. I'm a go. I love my life. Yeah, you can even swim the whole day. My life anonza my subscribers to daro. My life are boss to daro. Anzi when is part 3? I don't know, man. I don't know. I want to show the part 1 and the part 2. Muru fare series achi maru zen comment section. Muru fare so that I'll put the effort there ku part 3. Are you loving the series? I was sleeping, yo. Are you liking the series that we did? Muru fare and then part 3 is coming. It's coming. We're still working on it. I mean, I want to go Africa, go pizza, man. I want to go to the 2 year man. And it's interesting. More. Yeah, okay. More is coming. Rekatifunge kuti toshute. Rekatifunge kuti Johnson also di kanaenda kwa Harare. Rekatifunge. Because atina zviri mumusoro. And yes, we are. I even bought popcorn and paid full system Wi-Fi. Yeah. Ndimo wanowacho saka makapenga. The drama is a banger. Oh, saka charamba ito zvekuactor. Anzi preza tiri kuudzwa nyaya yekuti muri kuenda kubasa. Muri kuendera kubasa. Anzi kuchando kuti unatanzwa neflu. Tirakuye ikoko titondoro chese. Tirakunzwa neflu. Anzi wangasiya Madam Giroza. Madam Giroza akazosara. But yeah. Tifunge zvimwe titoita sei kuti rikuda kasha tifunge zvimwe. Hello Uncle Praise. Hello Vanessa. Maida say mana it's very hot. Amana ikone takakwidza data mana. What data are you using? Munomuzimu. Anzi wese Madam Girozi vakumusha kwavakasara. Vasara kumusha Madam Girozi. Amana, what data are you using in Zimbabwe? Oh, the data is so expensive. Yes, I was using Econet 45 and then
recently rakakwidza kuita $70. Imagine from 40 to 70. Raka increase with something like about how much? $25 ndizvo. Imagine man, tenga wifi. Wakwana uri Roger wakutenga wifi wachatodzoreka. Lakasina anodhula kuinstalla. Nachita Starlink, but Starlink is costing 250, sorry, to install. That's a lot. Dadari kudhura zingaite. Dadari kudhura zingaite. Mujomba, how are you? Is it Mujomba or Mujoma? But anyways, I'm fine. Wagwan people, dadari kudhura. Kana wada kuya paZimbabwe, make sure kuti wakasimba padata, because I'm telling you, dadari kufendera vanhu muterritory. Dadari kufendera vanhu. I think I'm gonna start streaming. Kuti ndoita my challenges ekuita going live for 24 hours non-stop. What do you think, guys? 24 hours going live non-stop. Amanye kana kuchipisa leso. Ka iPhone kangu kano offer itakadzima manje. Kinogeza pachata. Ngomu kana kaisa camera ndichikuudza nyaya, and I need to get another phone also so that I'll be reading the chat ndakagara wandakagara. Starlink is expensive to install. It needs 250 to install. Yeah, it's very, very expensive. So, man, what's going on? What's happening? Do they? What's happening? What's popping? What's going on? Hello, Uncle Praise. What on my day? Zvinongonetsera vanhu vakaita sana Praise munofunga kuti content hazvisi basa. Musadzise mabasa edu. Sorry zvenyu. Money shall never be a problem very soon. Yeah. True that. But if I get a problem forever, that's true. Hakuna zvimaiva zvidiki like rain. Kunokueshera hakuna. Laende toko muchachero kunokuri apply rashina rotsa makore kuti uye. It's not easy. Hey Praise, good movie. Thank you so much. Thank you so much. The thing is like I'm running out of ideas and I don't know man what. Don't continue with the same movie rashina was. I'm thinking with the Johnso ita say, and it's just something chandakangofunga kuti maybe if I join A na B don't wanna go down na C na D. But now the thing is like it's very hard traveling again, go back, it's very far to continue the movie. And Johnson far to perero. So to far out continue I think I'm gonna look for more actors though, because I was not even supposed to be the main actor. I don't love acting. I don't know how to act, and that share main actor to figure out Johnson. I just wanted to be a cameraman. So now it's becoming hard for me to think one. After thinking, to hold the camera, 2, to shoot to my angles, 3, to edit, to direct, everything is on me. To sponsor the movie, to pay the actors, to direct the movie, to hold the camera, to shoot, to edit, everything. So at least if I had some actors, one actor, and then I'll be just thinking and editing, to post everything. You see? So it's not, my movies are very hard to make a man, because there's a lot to do. Not gonna wait, sure. So I'm gonna keep on acting. The vlog and I'll go pay my manager, so today doesn't book editor because it's very hot. But I might give you a vlog soon. I'm gonna make that character you baby in Repano for free. Character you magic. Yeah, unozo go nere magic, so need capacity was as you're gifted in the senator. Mawan, we're trying. Muzoti namwiri muZimbabwe unopesera kuti pama magifts unongosina, unopesera
Samoda multitasker. Even chero ndatonzwa pana paitodiwa kana headmaster nonotongoenda. Manzo odiwa kana headmaster ndidedze. Because muZimbabwe unopa zvivindi. Inoita kuti utoudza kana vanhu kuti ndakamboita headmaster usina kana ndakambodriver. Nyange even nyange uchiapply kana maship unongoapply kana position ya captain because nhamo yemuZimbabwe inoita kuti uite zvinhu zvosada wakamboita muupenyu hwako. Johnson ngaende kuHarare kunotsvaka basa odzoka enje. Yeah, that's the plan. Apa fair man, ndikutokudza nhamo yemuZimbabwe. I still remember ndakambo apply rimwe basa so kuSL. Maybe ndokudza nyaya yomumwe suppose ndakanyepa experience and then zvakasatadza kumeka sense. Nenyaya iyoyo ndikuti unengwarwa nenhamo and then unoda kutozozama kutopinda pese. Asa atorega kudzokera kuzimba. Kuzimba panopisa. Mawana isinyaya kutamba nayo. Usazviedze. Siyana nazvo hazvigone. Unofosna kurwara. KuZimbabwe unonongofamba uchitaura wega. Nezvinoda kutombokwenya musoro usiri wangu mukombi. Ndarowa nestress baba ndakwenya musoro wangu maiso wakatoshati. Kuba munini wagwana. Iri nhamo nestress ninge yakurwa mukombi. Pazimba nopisa. Pari kupisa pazimba mawani. Ndakwenya musoro usiri wangu nezvino mukombi. Kwenya wangu maiso kwati. Boys. And chiro makati panopisa we are coming. Manaka. Gaya kuti imagine data the cheapest one rukunzi $70. $70 US amana. 70. 70. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50. Boys. Imagine kuti South data is very very cheap. Unozoti mana. Ameno. Zvikaramba zvakadai soka munongona vlog rakanzi I'm relocating back to Cape Town because $70 is just a lot for data. Yo, that's crazy. And the data is crazy. You need Wi-Fi. Yeah, but Wi-Fi actually is more expensive because the thing is like here in Zimbabwe, magetsi akatoswera tori kwendo inenge tori 40. Magetsi kunogara kusina. Anongoyozorara ubva aenda saka manje magetsi kana achingoyozorara manje hapane pakashata kuti utenge Wi-Fi. And at the same time we need data because we travel. So manje ukatenga sometimes Wi-Fi is a disadvantage. So because magetsi akaenda you won't be able to be available pamepo. And also ukatravel you won't be able to be available as well. You see? So yeah. 70 is crazy. And bantu torongedza bag ndidzoke. Kumanaka. Amen. Maybe for you it's gonna be better. Ashfanani because muno mtu unaona kutodrive GD6. Mtu unaona chivhayo wakutengerwa mwana mota. Kana amen uzona kubatanira. Urupo Natasha usku Poland rupe. Satogara we are praise wakati amana ina normal vile ndakakumotivate ayo motivation ya musamaterere munofa musina kurwara ndokutaura. South Africa yachadhako. South Africa yagara yatongodhako. Kwese kwadhako mana ndobonyipira. Kwese kwadhako. But Zima one. Anzi kuwa zvisiri possible here to find someone report that could take care from SA since when AC line. Zvakaramba izvo. Ndambofunga zvekuita roaming but yakaramba. Ndakwanisa kutozvitengera because ndoshandisa South African Bank. Ndinopindura even mari YouTube but zvakaramba. Roaming yakaramba. Lero kugumira bata paboda. Let's go rob a bank. Uno muZimbabwe machona unosvika mubank macho musoro nachini. Unozosungirwa kupwanya chinhu chisina chinhu. I mean Canada. Kododzokere kuCanada. Lero tokwanisa tokureplace zvangu waitodzoka nditoendewo. Because kuZimbabwe kuona udzoko kunofosina kurwara ndokutaurira. Unonongofamba uchitaura wega so. MuZimbabwe unonofamba uchikoti but nini? Ndana mudzokera kuZimbabwe. But kuti kuZimbabwe kuri sei kuri bo. But ndobodzani. But dai ndakaramba ndiri kuchikoro. Dai hangu sina kukura ini. Unofamba uchitaura wega ndiri kutaura. Unofamba murodi so uchiimba masong echiBotswana usingazivi ndokutaurira. Do you see yourself relocating again?
inini achirongoti life yangu iri confusing haina ndisika ndonongomukana kugara kuBotswana pamwe you never know pamwe zveso nditoro kana kuSouth Africa but I don't think I'm gonna survive here in Zimbabwe. I mean, I don't know, man. I don't know. It's just that in Zimbabwe there's peace, but kana sina mari paZimba no peace. Kana sina mari paZimba one. Isine kutamba naye. Isine kutamba naye. Roti. Ndosha musikane ningiri. Ni vasikana vanoshanda muchicken inoya. Vanotambira $100. But vanenge vachiwana mari rent vachigara kuma-avenues vaishandisa iPhone 16 Pro Max vachienda kumba neInDrive. Asikana machikeni inoya chicken KFC STS pizza titaurire kwamurwana mari imimika vanhu vangononga vatokana nema-OnlyFans vangononga vachitotengesa nayo because haukamuni yekuti anotambira $100 and then ari kuita InDrive every day and also ari kuenda ari kuenda nechikafu kumba everyday same time ari kushandisa 16 Pro Max and ari kugara kuma-avenues paying R500. Boys, muri kuita ka-money laundering. Vanhu vava vari kutengesa, they are doing OnlyFans mumachicken ino and then i-money laundering. Muri kuita money laundering, muri daunyeperana. Takada kubvunza chicken ini kuti inoafodha kubhadhara munhu anogara kuma-avenues. Wena yatsoka vane mimi. You're lying, hazviite. Hazvigone. Yeah, pakashata there is peace but without money mawana kana pasina money apatorina peace sitorina togara South Africa usina peace une mari anichakubata kumamberi apo mundibatsire nchani yangu I saw your red card yeah mari yo nditoida kuCanada ndotoishandisa wasurprise nyana nasurilo come to Botswana amakandibhadhara tikiri nachona ndingarege kuenda ndinotomhanya izve so monaki ritori ready. Mwana kirira mana vada kundienso kuBotswana kana kuvacation nditori ready ndakatogadzira. Yes. Okay. Monarch is ready. Monarch is very ready. More ready. Ndakatogadzirira. And never ask a girl how she makes money. Ndrovunza vari kuwana kupi mari vanhu. It's so suspicious. I don't want to lie. I mean, Hansi, me understanding what you're saying because I'm vendor. When I am vendor, my vendor ndekupi. Vendor, where are you from? South Africa, Zimbabwe. Where are you from? How are you, vendor? Hansi girls doing things out there, praise especially. Amanaga, Muzimu is business. Right now, as I'm speaking, pane mumwe munhu asitotora nemunhu wake because girlfriend allowance anakuya. Zvichiriko zvemagirlfriend allowance muri kupiwa yawe allowance ndiudze hanzi komawiki anatokanga nemawiki iyo munhu anenge ane hanzi bai anonzani koyu anetsa mutawindi hanzi share ameno hanzi bai aniwe 150 munhu ane wigi munhu akapfeka makeup munhu akapfeka Nike iri kudhura munhu akapfeka from Zara munhu akapfeka from Shein. Ukutambira $100 yekuti ukapiwa apa ukatongoichinja ukutambira 100. Regerai zvamuri kuita izvi munoremara ndikutaurirai regerai hanzi life yako hautoinzwisise even inotondiconfuse handitoinzwisise kugara makarongedza aindogara ndiri ready baba monaki rogara riripo kuto unonongomukoitongonzi handei pautozosara utongoti plus ndakarongedzera rapture. Unfortunately ndakazosara because kamupisiro karota kunzeka ndounonge ndakasiiwa shuwa ndounonge ndakasara shuwa because ndakatipekera rapture but I mean not what happened. Hanzi allowance akauya paallowance akauya ipapo ndopariri kuti tipeiwo dzichoma dzacho paallowance akauya ipapo because pari kubhaisika. Saka vanhu vanobhadhara allowance is like you are subscribing. Subscription yerudo so allowance akasauya hapana kudanana. Yeah, the struggle is real. Yeah, the struggle is real. Praise watanga. Aindotaura chokwadi ndirimafira kureva girls are selling out especially Cape Town West, Cape Town nemanigerians
I feel like I mean there's no love in Cape Town. I don't want to lie. Cape Town. Kuti wana mskana. I work in Sea Point. I work in Camps Bay. Where are you working? Sea Point which afudogara kunana Parklands. Sea Point which afudogara Sea Point. Sea Point which afudogara Mustoko. Uti umuhosa kunoshana ku Sea Point. Uri waiter. Amanaka. I want to lie. I work in my restaurants. Industry my restaurant is here kudaro. You can never afford paying rent. Kunana Camps Bay, kunana Parklands, kunana Woodstock, kunana Summer Greens. I mean, those nice places. I hope I can afford kubata nzvimbo idzodzo uri waiter muCape Town. Vari kutengesera maNigerians wana vari kutipa nenhingirikeni. We know what you are using to Nyarara please. Aufamba kuma-avenues manero. Ndobona kuti ama-avenues pakashata. Unomusangana nemusikana wako kuma-avenues. Anotokuti mari kuma-avenues. Mafia unosangana. Allowance yandozirepi. Natasha ndochashaya allowance rero. Ndochashaya allowance. Augononyarara. Anyways, man, I'm chilling. Man. Kwa pizza. Kwa pizza, man. Kwa pizza. Anyways, man, that's one apartment. Not an apartment. One room is even an apartment. Takazona room. Anze waroga. Amurumu wangu unozungana wavhurika. I think rather flu kunopisa kunoga mawani. Ndishode kuwana flu yayona. So how can one survive in Zimbabwe? Romba. There's two options to survive in Zimbabwe. Kuromba or join a SANPF. Two options. Choose or would choose a choice. Romba or join a SAN. You will never go wrong. Yeah. Those figures are those figures. But yeah, man, I'm chilling. Join us, and you will never go wrong. I'm telling you. So, man, what's happening, man? What's happening? What did I say? And from my options, they be same the plan. Kana chikwanza kuromba, shongoromba. Kana usori muZimbabwe shongogara imomo kuweza, shongogara kori kuweza. Na ukaya Zimbabwe ndokutaurira. Muchipedza kubhadhara rent unobva wasara uchinge munhu asina kuenda kubasa. But it's better than SA though. Because unongochipengera uri kumba, unochipengera uri kwawakaroyiwa. Kaya uriro Zimbabwe unopengera kuSouth Africa kana kuUK. It's so sad. At least kana uri kuZimu uri kupengera kwawakaroyiwa. Ndonenge chinzi pengera kwawakaroyiwa. It's understandable. Ndizvo. Dzokai kumusha mana. Kumusha kuri bo. Bari dzokai muchishanya. Because makadzokosogara kunoko Praise SA yauma. SA kwangufana nekumasvingo. It's like part of Zimbabwe. Inyango chete kune maroads chete. Munhu arikugara kuSabablas nearikugara kuSA avanombosiyana because vese vari kugara kune maroads akanaka but vari muZimbabwe. Ansaka ndakudzoka ine. Wakudzoka? Adzoka? Adzoka? Dzoka? Unozvionera mana. Unozvionera. Uchingodzoka kuzogara muZimbabwe usikuenda kubasa sorry zvako. Hanzi praise ndine nyaya newe yekuita madhisi kuna makochi wedu. Ndichakubata. Indodhisa munhu yese ari padhuze neni. Ndotozogosvika mai vane ngozi chete but kubvira kuna mukuru munhu wese. Hanzi I will be there next month. Uyaiwo mana. Maybe makadzoka imimi makasiyawo mikana yekuti tiende kuka modzoka isi toendawo tokureplace. Vanenge vavashoma kunze kweZimbabwe at least. Samana what's popping mana, what's happening? Ngetomboenda ndimborongedza kamba kangwa.
didn't do vlog because I'm really tired. I wanted to ask you guys what data are you using, but it seems like mese makatiza namo muZimbabwe. Saka rege titambure zvedu izvozvo. Anyways, combination yako lapha ile. Pena anogona pano. Anopedza. Pena anopedza mfano ya. And she's gonna go far zvekudaro. Akaramba achifamba nepesi anofamba nayo because yama one. Anzi nini ko in drive auchatoiti ndakasiya. Ndakasiya. Asiya. Anchaite zve in drive. Izvezvo ndakuita in drive. Ndakurequesta in drive. Anchaite in drive. Ndakuita in drive. Ndakurequesta in drive. But yeah man. I'm chilling. Let's go to both episode 39. More way far man. Both. Let me work on it. The ones who better say because I currently ndakafizuka man, and I don't even know what to do right now. I don't even know what to say, but yeah, it's coming. Nobody wanna stream episode 1 to you Zimbo kwanza kuendo padenga, and then those at least yeah, we're doing something for one, and then yeah. Mawana toza mama skitsa content ndikonetsa kuwanda content yasikubatika. I'm loving new movie. Shout out to you. Thank you so much. Shout out to you too. If you're loving the new movie, we're gonna arrange, and then I don't know, maybe Mangwana to shoot part 3 to release maybe Skuna Mangwana. You understand? And then yeah. If you're loving the green, the movie, and by praise and I'm at work. Good day, bro. Jabala song banyama coach love peace. Thank you so much. Ibono shandi square muno zingwa. Mawana kwa mabata phone ya ngari mawana. Don't worry. Bro. My numbers. Bye. Keep pushing, bro. You're the best. Thank you so much. Amanaka. Data rangu ruku expire Mangwana. Andika. Square. Wow. Thank you so much, Natasha. Thank you so much. How much is this one? CA 399. How much is it? I can't quit the life but in the check it. Thank you so much. You got the 399. $4. That's $4. And the zero CA is already Canada. CA is not away. Thank you so much for the gift. The real one. How can I pin this one? I can't pin it. Sakata Twitter America. Abanan did it take good and let's celebrate the first super. Thank you. Canadian dollar this. Thank you. Waira basa singeti. Waira bo abantu ndine sike kuti ndakaita my life ka. Ndinova ndama delete. So this one I'm not going to delete it. Ingwere $6.99. Jesus. Thank you so much. It's now on. Yay. Thank you, Shawedabo. I don't mind experience my gift per live. No, the cashew my gift per live. It's very rare. Shanda to na dashboard rangurani mari pana. So you guys, you can support me by sending my gifts. Thank you so much, Natasha. I can't see people do pina say pana pani green yako. Eskupinika gift yako. Thank you so much. Shout out to you. I wait a boss get it. Nditsike kuti ndakapedza my life kandi ndoma delete because I don't like the way yanenge achilook, and you can see akamira in real form. So you know my videos angu angakadai so, but ndakaita like this nigga, I won't be able to see your comments. So I need to buy another phone so that when I'm streaming I'll be watching the comments like this other phone, and then ichioneka so that's why you stream another so that's why you delete that. Next. But anyways, thank you so much. Go with about another one. Yo, I was going to say that name is Tegiro. That's a lot, bruh. Thank you so much. Yo. Yay. Thank you so much. Thank you. Amana. The gift got married over $10, man. Nemun one. That's crazy, man. Yeah. Kadija hapa wasaka swap. Kweta mbinga in the building.
But coming in the building, apeza. Thank you so much, Natasha. And there's mistaken. Thank you so much. That's a lot more. That's a lot. I don't want to lie. That's a lot. That don't go into go from maybe we're just chilling, blah blah. You know what I'm saying? And not much. Thank you so much. Yo, I'm so excited. I will not delete. Unfortunately, YouTube you know boy to it will give you my direction next month. No my direction next month. Ndafara lightning. No my direction next month. Those are no boy, but still, thank you so much because it's gonna be a lot. Thank you. And the praise, do you remember me? Nasi mama varimerwa Khadija. Don't mpinga yangu in the chat but nasi mpinga yakasheka. Khadija wapera Khadija. Waremerwa na Natasha. Thank you so much Natasha. Wasimbisa mungu. Wasimbisa. I thought maybe I was gonna delete this live after after swimming, but I'm not gonna delete it. And the praise, do you remember me? Tadiwa, I don't remember you. Tadiwa de pakanyoro name. Hi Mr. Makara, wagwana should I challenge? Waremiro Khadija, challenge tuni. Waremiro, Costa's family, Maremiro in the building. What will I say? Zvimpinga zangu dziri padapa mbiri but Costa's family na Khadija vakasheka nazo. Zvimpinga zvakasheka. Nasi mpinga yangu ndi Natasha. Thank you Wasimbisa. Indizamana mbuvita say what's happening in my streets. Ngada tombokuita live but rega tombokwinya tombokuza yakanyaya. So yamana ndombokuza yakanyaya. One of the reasons that made me break up with my ex. Muda kuinzwe tell me in the chat. And the boy and was the boy mentioning you on Bruce Live. I was the boy mentioning you. I think I remember. I think I remember. Anyway, shout out to you. Shout out to you, Tadiwa. Shout out to you. Madawinzgira man. Madawinzgira. Answer, please tell us. Madawinzgira. Yes. Tell me comment section. Tell me. And wait. On the next live, I'll challenge our Remiro. Icho. Costa family. Yay. That's crazy. Let me screenshot this. Iyo, pana baita mbinga pana. Costa's family in the building. Yo. That's crazy. Amana, those who are watching, even if you want to watch this live after, any more subscriber, never know. Costa's family, becoming Glory Natasha. I'm sure she's a YouTuber too. Na Khadija mbinga yako yakasheka zwayo, but yeah. Go and subscribe to them. They are all YouTubers. I don't know if you can see comments from there. And so did comments there. Or you can see the chat also. But please go support them because this live is gonna be saved here and it's gonna be here forever. So those people, even if you are watching this after, because if I stream, I'm gonna save it. Even the people on Gwagubasa, they're gonna watch it. Go and support those people. Costa's family, Khadija, and Shari Aganzi, Mama A. I mean, not Mama A is not even. Neaganzi becoming Glory Natasha. Thank you so much. Khadija, Costa's family, Kandani Mari. What challenge you? But it is and let me show them I don't like being challenged. Yeah. This life is big. It's a bang. I am being. Anyways, I'm sure Nanda to see vlogger because my views are said, sharp. Don't give up, sharp. You even know sometimes wow. Paite kwempinga singaziye. Do you know anominase and the Tasha's world. That's crazy. Imapana murukuona mari dzikusenderemo. Amana, imvano vane mari kakunzo. Thank you so much. And then Tasha's world. I don't know if you are a YouTuber. Guys, if you are watching this live after, go and subscribe to her or his channel also. Tasha's world. Please, if I tell you now I'm over $20, you gonna be you think undu nyepa. Yo. Amana, Natasha zitavuta amana. Yo. That's crazy. Amana.
Amanaka, I don't wanna lie, amana. I don't wanna lie. Amana, muri kuona zvikuitwa na Natasha here amana. Even nditeka ndiri kuona chat here. Zviri kufamba sei hapo? Muri kuona chat here koko amana. Yo, amana, now I'm over $30 and ndango streamer for about 30 minutes. Yo. Muri kuona chat here. Yeah, ndiri kuona. Please. That's crazy. Natasha akaisa mari over about $20. Yo. Yeah, man, I feel like crying, man. I don't go out chema. But it is I said about a man super life. That's crazy. I don't wanna lie. I do but if kind of a life but that's what I'm gonna start streaming. That to see a coding creation. That would a streamer. Man, I'm dreaming and so man. I don't wanna lie. And asma. Huh? I'm dreaming and so man. Huh? Natasha warimera one. Apa fear man. It subscribe man. It subscribe. I think I should do a screen record this on my next video and do a post and ask. You deserve a shout out. Messi Makanda man, you deserve. Natasha Tremera. I'm a Tremera. Yo, Samana. Yeah, I'm so happy. Let me tell you, my heartbreak. So I was dating this other girl. Yeah, thank you so much, Natasha. You deserve a shout out. You deserve. And see to that cool connection, that situation, and that one I quit streaming. That one I stream. No longer instead of vlogging. Yo. Khadija Adzoka boys. Iwe. Ndasari no wana. Khadija. Yo. Amana. Pini Khadija kanda 20 pounds. That's crazy. Guys, can you imagine with ndakusvika ma $60 in 30 something minutes? Imari dziri riwere. Khadija. Amana. Tinema gifters. Atipa panaka. Yo, guys, I think I'm gonna make a video for you guys on a gift. You deserve mess. Makas mirira. Just an appreciation post. You deserve, man. Tutanga kuna Tasha Sword and muzie. Tasha Sword, I don't know if you're a YouTuber. Tell me if you're a YouTuber, Mkatum. But if I'm my YouTubers, Becoming Glory Natasha, YouTuber. Costa's Family, my YouTuber. Khadija, yakanzi Mama A, YouTuber. Guys. Guys, I'm so. Khadija, wa challenge shiwa. Yo, ka challenge, garambo challenge. Yo, that's crazy, man. Almost $60 in 30 minutes. That's insane. He pay him na South Africa. He pay him na Cape Town. And I'm starting YouTube soon. Don't worry. If I don't think I can do this, Papa will give you a shout out. Yo, he pay him na Cape Town. I'm Andremira, man. I'm Andremira. I'm Andremira, man. I'm Andremira. Anyways, I was telling you, man, there's a lot. Yo, okay, Amana. I need to show this to Tanaka. Let me screenshot. Okay. So, Amana, I was saying, I got heartbreak. I remember what is a song. I don't cancel life. In this Amana, heartbreak I can do this. So I was dating the other girl. And then this girl, we were having a conversation, Pepper. She had a conversation, that was got my show, I can't waza. Guys, you won't believe with my show, I'm sure there's no under 18 here. There's no under 18. Oh yeah, there's an option here. You could when they're under 18, they won't see the stream unless they are using my phone in my parents' house. You feel me? So we're having the conversation, the conversation, bondetically conversation.
andika kana pane vanyarikani motumboti andika. So we're having a conversation, like, you know, a sexual conversation of the couples, you know what I'm saying? So teacher conversation bye. That girl angari munhu kuti aisa appreciate, you know. That girl munhu kuti I dated a girl angasina kuhila. Anzi vanhu vakaona Walter achifara kunga achapenga, but now they should relate up with, oh, I don't want to lie, you know, mari yokungopiwa palive ka iwe, you won't understand, man. Ndakaona Walter achifara yanga iri mari and 20 zig, yanga iri mari yakapopa live. Ndakutozoona ndatofunga Walter, guys, you know, you won't understand, you never understand, man. The happiness ka aumbozvinzwisisi. Right. Anyways, ndidana nemusikana uyu angari munhu wekuti I dated a girl angasonda se hanzi Teutanaka to change the life. Manje it's too late manje, because I think I was supposed to asida kuvhiringidza life yacho ndachazotsvaka ndauda kuenda live kundokwanisa kuminvite. I was supposed to tell him first kuti aidese ndimuinvite, and then kana ndamuinvita ojoina yodivide screen, so like TikTok live, but I'm still studying this thing, live thing, and then yeah. So chidana nemusikana uyu, she was a girl kuti akadana na ex wake, you know, and then the ex wake angapromisa kumuroora, things it ended up not going the way it was planned. Atoudza my friends that amana roora squad iwe ningina nigirini, you gonna be pakadai so and this and that, and then the guy from Norway, the guy ghosted the girl, so the guy agosta musikana vakabva varambana, atopiwa madhetse kuroora chichidofuka the guy angasina mari aida kungowana ngotema musikana since musikana anga chiri musikana, you know what I'm saying? And then the guy achika musikana pepaya achibva aita se achibva agosta musikana pepaya vachibva varambana vanawo. Inino surprise ndakangonakirwa nebaby, and then pandaita se pandachambira relationship, you know, but I didn't know the girl, she still had heartbreak. I said asata healer from the previous from the previous relationship. Nakudana negirl manje. Little did I know kuti the girl she's dating me kufinura ex. You can never build a relationship nemunhu asina kuhila ari kudatera you to finura the ex. Those items can. So I did I say zvekufinura ex wake kuti I moved on. Now I'm dating a YouTuber. You can see us this and that, blah blah. You know, I post. You can post. Okay, don't mind. Never mind about that, because I don't want you to have a clue who am I talking about and what, you know what I'm saying. And then I'm dating the girl, dating the girl, and she's doing it to fix a ex, not like, you know what I'm saying. And then but deep down, the girl, she loved the guy. Because it's like he was the first guy, you know, the first guy to, you know what I'm saying. And usadane munhu asina kuhila kana munhu asina kupedzera neex wake pepa. And then we're having a conversation. So musikana anga ne moods, she was doing my mood swings and stuff. Man, very window sounds very nice. Aita my moods. There's someone who play music. Man, you don't read my copyrights, man. Okay. I think that's better now. So the girl ate my moods and stuff. So we're discussing, why do you do my moods? And then we go to extend it to discuss on sexual. Maybe you don't like how I treat you sexually, or maybe remove. I understand. Maybe remove. I you know what I'm saying. And then, you know, when I'm off to make a school, I get it. So when I'm off. Tinozifambira you know what I'm saying. And then you never amukazvinzwisisi reply ndakapiwa nemusikana. She told me good she never enjoyed the way she was enjoying pangana ex wake. And then she said ansana momsvitsa pa extend yakasvitswa neex wake anogumire papo. She even said her ex was better than me sexually. Musoti patakaudzwa zosuka ndandiri mutown yandaifamba nayo every day. Ndakarasika road yandaifamba nayo. I was so heartbroken, bruh. I was so heartbroken. Imagine being told by a girl kunzi
my ex was better than you sexually. Ex waidzifambira aiva atotaura mutupo zvakanzi ana mbizi vanodzifambira ana mbizi dzimwe ndezvimwe ana mofu unongozvipembedza zvenyu but jo ndakaona rima kuti is this even my girlfriend who is telling me this kuti your ex was better than me. I was so heartbroken. Ndaifamba ndi mtown mema ndakarozonotisa kuti ndafamba about 10 kilometers ndichitorasika to a different direction. And then I don't want to like from there the relationship yakabva yasheka. Ndakaita inonzi trauma yekuti anzi lo asi maida kunzi munogona murigona sha anzi okay say so kana akusakuda. I feel like ndozvakaitika, but sometimes if you kana usade munhu it's better to just go separate ways in such a nice way, because guys I was so heartbroken emotionally, physically, brainetically, everything. Like Amanda, I don't want to lie, if you want to stay in a relationship, never compare your boyfriend or your girlfriend with someone. I don't want to lie, because zvinozosoka maybe anogona kutenga ziva asvikanganwa or angona kutenga ziva asina kuzisa musoro, but deep down munyeka, deep down munhu ana kuilai. I want to lie, anzi nayo zvinokanganisa esteem yemunhu kana musade munhu just taura yenyu. Kana munhu usade munhu just go. Why are you even talking nonsense or talking shit about me? At the same time I was the same guy I kuita happy, at the same time I was the same guy wawainye period zviri mana. I don't want to lie, even the confidence yekuti nyange ukamove oneka ndipo that's why mchonoti we have some men that lost confidence mavari havasina confidence mavari, even sexual, even vakadzi, those who are married. If you tell munhu wako yokuti you are not strong enough, munhu yeye can never heal for the rest of his life. Munhu it can also cause kuti munhu yeye atoita ke small house, because maybe small house he will be much appreciated, much appreciated, more appreciated chirungu, but munhu yega maybe kusmall house avanhu akato appreciate zviri nani more than zvauri kumite, but munhu yeye afa akahila now akufunga kuti saka asi munhu uyu akafambidzana nemunhu wangu akakaita sei, asi kuti munhu uyu akafambidzana nemunhu wangu angane zibhosva rakadai so here, angane zivhuvhuzela, asi munhu uyu angari muNigerian. Asi I don't want to lie mana, munhu yega it's better kuti kana usade munhu wako just tell him or he zvakanaka asha, and I think it's better for us to go separate ways, or it's better for not kumuudza zvinhu zvinomudestroy emotionally. You can't tell munhu wako kuti you are not strong enough or uri jongwe. Aisha anzi chigembo iri ngachati anzi aiwa praise bata concept yekuti love akuchina. That's why we pay for it through my days and gifts, because my relationship are now transaction simple. Actually, my relationships are now transactional. And also, alright, let's discuss that topic next. But if you know to do that business, just go to Touchline, bruh. Don't abuse my innocent souls. I don't get too, bro. Some of us, we are innocent, bro. Anyways, munhu unenge watopinda murudo tododa naye munhu, then munhu just go to Touchline kana udoda zvematransactions, just go to Touchline. Don't play iswa mwe moyo inenge iri wiki, bro. Iswa moyo inenge ichinyura, boys. But anzi dai wakamoti ndidzidzise, but no, hapasina zvekudzidziswa. Imagine watondoluzisa self confidence as a man, watondoluzisa self esteem, ndizvo here watondi even nyango pamunonzi you want to ningiri, you will never be turned on again. You will never nyango kuona munhu yeye. That's why unozoona varume vakawanda vari kuenda kuna Nambaro unotenga migondorosi. That's why mugona kuti they are now buying my products for my enlargements. They are now buying anonzi machi masina vari kutenga ya ma 24 hours unonzi muchi magutyu, because women sometimes you cause some some nonsensical stuff. There are some topics that you can't tell the person that you're dating. There are some topics that you can't discuss. There are some things that you should try to avoid, especially if your man or your girlfriend is not good at, find a way, find a nice way, or find a, what can I say,
a better way that will not offend him or her. Because imagine telling your girlfriend, I nothing the way you're doing doggy. Uitonge nguruwe. I say doggy or vitake. Imbudzi style or vitake. Ukuta kuchonjo mara kutonge. I mean, I feel like I feel like even Muniaga Konaga, you will never tell me one again. You will never. I don't know if I'm wrong, girls. I don't know if I'm wrong. I don't want to laugh, but that girl is no means. That's the reason why that's the reason why, because Munagadaroga, you can never even say to Munagadaro even in future. Yeah, that was my heartbreak. That was my heartbreak. Okay. Imwenye chemda kuzwa. Imwenye chi. Ndiri munhu wemanyaya. Ndiri munhu wemanyaya. Manyando dzangu manje. Nyando dzangu anzi madi bro. I'm chilling and I'm kicking. Ngendufungire dzimwe nyaya. Guys, ndiri munhu wenyaya. Hanzi ndichangosvika. Titambire. Type man, type. Kana muri undiona double the comment section, type. And but sometimes people fight. And sometimes people fight, but can those relationships work? They will never work, bruh. They will never. In personal language, I don't forget. I might forgive for the sake of peace. But okay, it's fine. But I don't forget. I don't. That's true. I will never forget. I won't lie. And the praise. Nyaya tachitaura ndeyekuti ex wangu, she compared me to an ex, saying ex was better than me sexually. One of the exes. Yeah. And but sometimes people can fight those man anzilo tonowa tichasangana nawo mababy vawe masingle mother 35. Yeah, that's true. Vamwe vachona they are even single by now. Okay, but ndafunge mwenyaya yemwe ex wangu ndabudana nemwe ex nemwe msikana so ndadana nemwe msikana so that girl. That's why my relationships is so important to hold my phones emunhu orikudana naye, especially vakomana. You need to have access to your girlfriends or to the person that you're dating with. If I don't get access to phone yake. So I was dating this other girl. Chiso ere. She was musavada. Chiso sikali. Chiso physically. Waiti ndamuwana memory ya ndazova wana mai Jesu. She was so innocent. Chiri chislender, chipremium, chinyama, chishodaya. Saka ndiye momo Cape Town. I'm Cape Town, I'm Narudo, man. I love his game in Cape Town. And the when I'm Pindra, bro. And the Nina used to find it so hard to move on, but after my last experience, I stopped caring. I was like, a lot of people, they are no longer, they're just staying for memories. This and that, but I feel like if you no longer love Munga, just find a way to detach yourself. This way, it's better than kuramba for the sake of na best wangu anozoti chii anachomi akatointroduce komba kwedu azvina basa izvo zvaramba siyana nazvo. Anyways, man, musoro wangu kutima. I don't know what's wrong. I think it's because of or something. So this is what happened. I was dating this other girl. This other girl was so innocent. And school you white sides of message. Haribo. And this girl she was so innocent. So one of the days in the phone, you know, innocent girls, I'm respecting a privacy, but I don't want to look like a person who is so insecure. You see, because relationship insecurities, but when you see my insecurities, sometimes we just chingwena zvekujuma wotora phone ndatora phone yemunhu ndaenda go through pana chandaona saka manje zvekumahidden kezve totozviziya, but manje girls they think kuti maybe we're dumb, we don't know it. Ndaenda ndascroll down ndikuona pane kuda password kuti access ndaudza munhu ndisire password apa paramba ngaro wangu asikuita mafanisi ndisire password apa paramba ndakabata uro ngati iwe ndadisa password
vhaisa password. Guys, ndakaona kuna about 8 guys that were hidden ikoko. Hey, man, I love you. Machi akasiya. I was so disappointed and I was so heartbroken. And then ndakangomusiya pamba ipapo ka because taitonetsana, and then apa ngoita zvongo yako kwanga ndegara trying to reason, trying to hey, phone mangu amana chiripo because ndati mungenda muchinjira line at first ndambada bada madrama and I was so simple this way and this is simple remoon. And then ona kuti asipara zvari kuita and then vana ten pangu vana pepa vanaito basa. Guys, you won't believe what happened next. Chivadata sepepe. So ndakatora namba dzimwe ex wake vaitora nawo vemwe kunoenda basa phone mangu vana ex chat munhu ari kunyepera ko akatora namba pangu so right now kana tumusiya kumba kwangu bosi nyepera mwangu koma I'm chilling kwa mama this and that, and then I started texting this other guy sha uri kuita zvirevo because pa brotherhood unongoda kuchenjeza munhu boys siyana zvori kuita so uri kuita skoleka munhu aka tanga texta munhu yaya ndongo dzamunhu kabeba kari kunyepera katora namba pangu zveso ndatokasiya nchienda kubasa iyoga utonyeperwa nemunhu you know what I'm saying. And then ndakabata huro ndakadzipodisa password because kairamba and about 8 guys I don't lie. So one of the guy wachona ainyembedzwa ngarodiwa I promise ngadatorora wangu urita se unyepera kamunhu akasiyana nako and then pafoni rakamugeka rutunzi rukumba kwemfesu chichichichi saka beba kakadhinikana because that relationship was so promising. Ndakangota some relationship kuti ava ngwari kuitiswa, this one is the promising one and the guy ndakadonofambira nesu kasi tunorora pepa wangu uri kuitiswa vakabeba kaya vakandibata yeah how could you do that what text chimuzo kuti chichichi pepa katodhinaka and then akabanga and then ndasiya mari but in bank because it was like month end ndasiya about 4,000 rands mu wardrobe and also ndasiya mapens manyowani maboxer shorts maboxer shorts nemapens nemaboxer shorts ndasiya zviri muplastic mu wardrobe and then nemari avandizonzo akatamba nezingatambwe na mirawo ndakugadzira size and I was kubasa by the time ndaenda basa and then ndigeona msiya ari kumba because she was trying kundinyengera bana ngobuda mdenga ndaona bapanapo bana msiya badira chimanja suba panapa kati it's okay bana tobayo basa so nyengera akaslash kina badini kuti but I was so pissed off because ndasanobone chini zvemunhu so ndaba ndatotora namba dziyera zoti promising relationship atimu raichita naro chwadasi badazvidira chichanga ndata uri kuchitwa kamunhu akari kuitisa then kagebuka kabwakati ndaba ndatomsendera mapictures ndoti uyu munhu ari robadini pangu izveso uyu kambondi kunyepo kabadini kanoti this relationship yadasi yaspoilwa ito promising first angadotonorora niende pepe kadaka ako vakatora mari yangu vakanibira mari vakatora nemapenzi angu manyowani vakaenda nazvo vakatora futi katara zvakawanda wanda and then ndadzoka kubasa inini. By that time I was staying munonzi muGoodwood, if you know Goodwood in Cape Town. I was staying in Vortika Road, Road Road man. Ndadzoka pepa kubasa and then ameno hanyangu yakangorota I was arguing nemunhu anga ari pamba pangu ini ndisipo ndasiyana naloka madozi and then at the same time munhu ikoyo because padhoo ipapo waipinda netag uchibva panzi but kana wakubuda waingoperesa button wongobuda but kana wabuda panzi you can't come back, you won't be able to come back. But kana wasiya munhu ari mukati anokwanisa kubuda but kana munhu ari panzi akwanisa kupinda because imba yakairi musiti muna Vortika and then waikwanisa kupinda nekatego dhoo rovhurika but kana watamba button because kubuda those are much akadaro nyika dziri developed muna Zimbabwe you know zvandotaura zvokuti munhu uchibida uchipanze you can use a card kana tag kupinda but kubuda is just pressing a button unoita wobuda paipai kabedu kaya bakaita ndasvika kabuda and then the door is just opened rakadalo ndaigara this other apartment rim Goodwood opposite KFC. Those who stays in Cape Town they know that flat, a grey flat so rakanaka na and opposite KFC mu Goodwood tatosvika pane Goodwood and then kabuda kabedu kaya katora mari katora mapenzi angu manyowana and now I'm ndasvika padini ndangonyongotaza mari mari egara mubox rangu ndana madizana ndachangobvotenga iPhone anenge iPhone 11 mari egara mubox rangu ri iPhone 11 meme ndacheka mari guys ndakarwa nehana I don't wanna lie mweya unombobuda mweya unopera. It was month end ndasangana mari ndachangobvotenga iPhone and then rent yaitodiwa ipapo and then mari rent yatorwa handina mari rent mapenzi manyowana atorwa atongopika randa rakapika ipapo ndatomatenga makusena acho ndakada the rest
echitokupisa ndirasi nemaboxers ndati munomboita ristoke mandwe romba kwenyu vamwenyu muri kumakisa makumbo muri kufamba tengai mapenzi nematowels ndizvo zvazvabva kuitika pana kuita kashupa akatondidhurira because you know what I'm saying then bye musikana atakura mapenzi angu nemari baba hana yangu yakarova mweya wangu wakabuda mubhodhi yangu kupererwa nomweya ndokandakaita ipapo and then ndakandabata mwe face wangu so I was those days I was playing nemwe face wangu so he was like a gangster those who my OGs akabva pachane vana pabhodhara chiri Cape Town pane mwe ainzi Sandy F Pro so mwe face angari dance aita yamwe dance on scramp yekuta kwaita so that guy he one of those guys vanga vakuta getting back to the community because he was into terrorism anga ari mu gangster pache zvake and akatombosungwa nene mwe pesa ngati 3 kumezo chakuradzai kana ndakazowana mapikisana naye so that guy ndiye mfesa ngwane totemba kuti mugududu kom apana ndibata because aiziya everyone kubera kune mpafa dzacho kubera kunani aiziya like literally everyone and aishanda ku KFC and aishanda ku by the time ndaishanda kubatana ku Cape Town meme and aipedza kuma late around 11 saka tikada kudzokera pa 10 tangoita in drive tese tegara murai 1 ndosara pa 10 iyo swika pa 10 ngati wangu wasvika pa 10 kana swika ngati akutarwa robari mari apana mari yaenda mari rent kwafa zvafamba sei akabebeka gara bus vaccine acho nanga izontora kubasa akazontora pamba chinokwira train chendetezo basa wangu era sei kabebeka kai wangu kana siya pa 10 kandi roba kanza wangu kati ngari une violence tweda sei ngati uya zveso titobaya ita in drive tozontora pa 10 ngaza tondo ari in drive aiti kentore mfesa wangane mota vatira mfesa wangane mota pepa wife one pick up at 10 apa ingana ndani hasha manje ndenda kuta kudidira achatokuoneka na kutombofema pepa ya tera sei tona mfesa wake pepa tarwa mota ama manje ndakwenda kumba kwekabebe akamanje kaigara na sister yacho na bamukuru wacho yokuti sister yako nenga role mwe murume and then yo uri kugara kaishanda murodi mwe muna Fortreka so kaigara pa 10 pa sister yacho because kumba kwa mai vake gara kukaiji kwanguru geto so kwanguri kure pabasa pachina because aishanda muzvimashop zvemapakistani saka angazogara sister yako so danga pachi padhuze pabasa and mind you this girl angauda kudzoka ku Zimbabwe kuya ku Zimbabwe kuzoita inonzi kuzokontinua neuniversity saka anga atopadhuze asira ne few days anga akatotenga bus ticket apa ndigayo kuti mai we munhu atotenga bus ticket rekudzokera Zimbabwe sorry akuenda nemari yangu akuenda nemapenzi angu mari amatenga mshop people I don't remember muchiko but it's one of the nicest shops what's the name of this shop but one of the nicest shop I don't find na H&M yeah, it's cool inonziwa shop ndomana ndatotenga mapenzi angu nemabox angu and zvinozvo zvakatonikosera almost 1000 because ndatenga ari masesi ndinge ngene mapenzi about 10 here nemaboxers anenge 10 because ndaidongotenga ka 1 you know because mapenzi asizvi unodotenga pawangofunga zvekuzvitengera mva utongotenga zvakanaka aiwa manzi kuasaida mafege ndo zvakatondichikisa manje kuti munhu adonoroya mapenzi angu here auda unoita sei because you know imagine ungobva kana kubasa ungosvika pawaya zvivhara ngozi zvipo imagine unovhunduka sei ungoona hembe dziripo but zvivhara ngozi hapana zvinochikiso saka munhu atora mapenzi netauro rangu hara unozvisi and then the same time atora mari zangandudza kuti pakodu chazvionaka and now I'm worried I'm scared munhu ada kuzamanya zviro sei tarwa mota bebe tasvika padeni pachona tanoka kukukukuku pasi kudairo padeni pasisi chachona aba man use around 12 semanero kukukuku bebe tanoka chi padeni pasi kudairo toita sei parasonza amana ukona chi option iripo kangari police tabaya police ndakutono report case ndabiru police mgudu bebe ndaroswa police katorara apa police South Africa podze vanhu man ganze wa murashanga ribe ngati kunoka padeni pachina asi kubuda you know what I'm saying parazo the police okay handita atungamizana dabaya atungamizana padeni papa the police vanhu wi mat12 go imagine padeni bemongono kwane policeman yero mat12 tasvika padeni papa ndaroswa bankuru wacho nakadhakwa abankuru wacho na imbuya munhu kana muri bankuru wa Emily kuona ndakanga na cinema yake denda taura cinema yake maziya karipo pa university apo ndatombokusangana ku mtown ndatongokaona zvangu aitunge karira kufa nenzara
kaingetongeka muramba kashaya mvura. Unoona zona muramba unongwa nhungwa muchicha ndozvakaita kaonda kamunhu kakanenzara. Anyways, bangura chinoda svaka vakatotakwa vakataura nonsense. Vari kulauda and he wants to fight us, but we don't want to fight. We just came to take our money because mari yo ndiye rent rotoishandisa pepe. Hele mtasema mimi kuku police because kiatika vasvika vanovhura gate vanapinda mupolice. Hanzi police ndiana kuya pamba pangu. Ye chichi vasosoma mukadzi wangu aticha. Tabasa nemukadzi wako sitauya zuva mari ra Emily hapo panapa ye chichi. Saka musikana yanga pakatozora vhura hope abatotiza paita kwa muzi yake because akatoita se akatoenda kuZimbabwe bye bye. Tamushaya musikana nawo ndakufunduka manje. Ndisakaba kuti hayi suwena ukaningena munyaya dzako pezenye zini baba. So tisakuita polisi andokutemba ichona yakundisiya panapa. But it's okay. Sane nazvo. Ndakati game ndiri baba. Game ndiri kana mathreads. Tanga nedzimwe namba nditaka kumuthreatina baba. Mira uone ndira kukuroya ndira kugadzira mira uone hauziyo musha kwedu kwatakabva bye bye. Saka manje sister yacho namanjika yangaineka kumaka kaita musikana. Because they want moves zake kuti my sisters asingadi nonsense. Bazonza hapo but mira ndikupe namba dzamama kwaenda. Zvarapo namba dzamamzi yacho. Teksta momzi yacho nchitaura kuti mwana wenyu atora masina angu mimi ndati chichi pepe. Momzi yacho naye bazonzo ndikuye kuko naye mangwana. Kati zvashadezvo. Wakusensenze kuti mwana anopuwa mari yangu. Mwana anopuwa nemapenzi angu. Momzi yacho ngadotara shiti kuti chichi ngati hayi munonsense zvilo ngomatipa masina angu. Ndabaya. Ndozvakaitika. But I was so manaka musadanano asinokwana mana. Musadanano vari insane mana. Ma1. Hanzi hai press tanganya. Nachi ndakabirwa mapenzi naex nemari. Ndakanabata chichita. Yeah. So amanaka ndo zvimwe zvatisangana nazvo ma relationships. Ndo zvimwe zvatisangana nazvo. Manaka was so manaka from there kandangoti musadanano kuti masinokwana mana. Musadanano is good story. Story ndinawo. Makandibata bhoma story ndinawo. Okay, ndikupeka last one. Story ndakukudzeka inodzidzisa kuti munhu iva nemoyo wakanaka. Story ndakutaura kuti yakachinja life yangu papi. And then yakazoita also kuti yakazocontribute also kuti ndizopedzera Cape Town ndizopedzera ndosangana naKimi Tanaka. So those who knows my story times kana musiri kumaziya going bachi and after let's feel women achike vakadzi man. Those who don't know check out my stories anozi my story time amwe ndakamboita kunozi kuchi kumashure kuti have meet Kimi Tanaka. But achizoenda kukudzai manje yakazocontribute kuti chichakazodo chizoconsider kuti Cape Town. So history inodzidzisa kuti ive nemoyo wakanaka. Sometimes Mwari you never know kwaanobva nako kana kuti anoapia sei pazvinhu zvacho. So I was at work this other day. I was looking at car wash. I think ndambokudze South Africa Boxburg Eastern Mall. Pane Total Energies is across the road Eastern Mall. Those who work or those who live in Boxburg North, they know Eastern Mall. They know that Total Energies is across Eastern Mall. Pepa ndotoshara pabasa nemazigambutsi ndinzara. So it was around 12. Ndipo basa pambalenda kakulisa and we overworked that day. Abandane nzara ndotoenda ku lunch but then ndisakwanisa no lunch because of cheap pressure ngeripo. So ndopanda kuona sometimes Mwari anoyaka. Ndopakatoronzi Bible kuti ana Mwari ndona kuyasebenzi. So pakayaka this other kamdara so kakachembera. Kamdara kakainzwisa tsitsi. Kaibva kandidedza. Swazi yakuno padaenda. So ndikamdaraka yes kana mwana wangu you was South African. So I'm just gonna say it in short so that ukisa zvakaitika. Ndi mwana wangu andoda kushanyira kuno ndoza mabata. So unfortunately phone yake haichaite ndina Airtel. So I'm going to unozazvoda machembera anga ndare chikuru and he was short. And he was struggling to use the phone, inangasina Airtel. Kule chisenomo esinya chichikuitika kanza ndiri mwana kwaroza mabata bata chete achabatike phone yake asisira available blah blah this and that. Okay, so what do you want me to do? Wanda kuti usabona batiro mwana wangu mubati kana pa WhatsApp mbotaka na number etsiwodzo tichi ndasvika arobva kumusha mudare ku South Africa kunenge kunonzi kumamisha futi ku Eastern Cape zvangafane muri muZimbabwe kuti muri muZimbabwe nyengo yako harara wabva kumusha kana kuna namasvingo tozvachana zvakaitika baba then ndarobva asvika vadasi badzimirwa phone haina manje ndifunga kuti ndomboita zvobatsira mudaro hapana pabasa but manje madad no man but kune pressure kwawo I can use this opportunity
sekuzorora kana uchingona makamera angu yangoti shi face he was assisting maybe client or someone, you know what I'm saying. And then I was like, okay, no, in shop patoto baba nditese nditenge airtime ndikufonere munhu wenyu vanapinda vatatenga airtime baba 10 rand nasoro mari madeza because I was getting 100 rand per day and 100 rand ipapo ndopamba nemari transport ndopamba nemari chikafu waidya mazepo ngetsuro waitonge mwana wehigh school chifarira mazepo unofa wambonoti ukaita nhamo soka unosvika pakudza vanhu kuti chimodo chinonaka chimodo ungambochicheka chine mazai iwewo iwo usonombodya chimodo boys chimodo ukanyatsochisa mazai nemajareso nhamo inokubrainwasha kuti zonzo bhega rinake chimodo chonaka kudarika bhega nhamo inokubrainwasha zvimwe zvekuti unosvika pakuti no man raisi harinake chimodo chinonaka chikeni nainaka hamusati mambodya chimogo chine imamboisa chimodo makambochisa shuga nemukake hamusati mambochisa icing shuga kana mabhanana ndikukutaura ukachisa mabhanana inhamo inokupa kuti ufunge kuti pamwe sadza rinonaka sadza harinake inhamo yatinayo wakanyatsodyka sushi wakambodya sushi unonyatsoona kuti aiwa sadza rinondinakira inhaka inhamo apaipaya. So I was getting 100 rand per day and ndopamba nemari yetransport ndopamba nemari yechikafu ndopamba everything I'm saying. At the end of the day ndasara ne30 rand the whole day ndaswera ndichikwesha mota ndichicheka maoko aka magambus apa kwaitonhora 6 to 6 but I sacrificed to kubvisa 10 rand yangu kuti ndinazemdaro ndafona airtime ndafona vanhu vacho amuita sei ndira mudharo wenyu kunokuisa more how far what's popping what's happening hamusi kubatika muri kuita sei. And then those guys they were like mudharo anonetso tadafunga pamwe haasi kuuya okay muperekedze kutaxi rank umukwidze ndarangasomana mari and I sacrificed as well 25 rand yangu chi yana ndinayo. People are not afraid to steal abantu they are not afraid to steal bye ndarasei ndasvika 55 ndarasei vanaperekedza mudharo yakutaxi rank apa pabasa kapa ndotongoshandisa as this ndakushandisa kamometa kandozorora kutaxi rank kunotengeswa magwinya totenga gwinya rangu ndombeta sei ndombosora baba ndaperekedza mudharo ndamukwidza mudharo ndatomba mari yechi yetaxi yekombi ndarese akwire sorry akwira mudharo yapabaya. So on my way kudzoka back manje pandakaona kuti sometimes mwari anouya in such a different way apa ndo pandakaona mwari manje but mwari muviri wachona wakaita haungori kutondiedza cheche kuti nditi ndofunga mwari ako ndotodzoka ndotofamba nemadhiromeni ndakaona 2 days dzaimhanya kune zvekutamba asikana asa pamaresera vaitiza asikana vabhebi magara kadesi kuti pa vanhu vari kumhanya and then kumashure kwavo kwangu nemota 2 one just a silver golf yepolice and then the other one yange iri Benz BM yepolice dzikumhanyisa vanhu avo. So pfungwa dzangu ndakaona vanhu vachibva pakawashashari pamba and I was like asi vanhu ava varobha musi asi vanhu ava vapa mushopa vaita sei vasikana vari kumhanya and they were running vakananga inini vakati adzawira muskwanda. So pabasa pedu isusu kuti upromote wefanira kuita chinhu chakanaka uri wefanira kushanda makore uri muwashing bay kana kushanda pasafe station wapaid attended vakati adzawira muskwanda bati vanhu ava kunyevereka slide down anchaura maguna vanhu vanobata nemunhu muso vari 2 vanhu vanova over to the police yaka inoskidha mutara yakamira so vanhu vanoti kupolice what's happening vanhu vaikuza rokumadziro because zvazviri mufirimu hazvakaita kama zviri mufirimu bati vanakaita vanhu hazvazviri mufirimu chaizvozvo ndasvika bata vanhu romateresi ndasvika pasafe station pepaya ndara zvamaita izvi mavani wafa ndabata kambavha ndara ndakusanga remember kuti shit pandoshanda panapa mhene vanhu vandabata kam South Africa mune corruption yekuti vanhu vanongonotonyora chipolisi vodzoka chakazonyanya kundipa fear manje ndakabva ndanzi vanhu vabata they were drug dealers vasikana ava they work for Nigerians vanorana vari under Nigerians so they are used nemanigerians kudelivera madrugs so kutobata kwavo vaitwa vatoita zvekutrapwa nepolisi kuti vaite ngeziva daita se polisi inotenga madrugs vasizoti polisi so vanotumira tumabhebhi kuti you never know kuti mabhebhi ari in charge of madrugs vanhu vatobata vasungwa wemadrug dealers ina madrug dealers emuchobeka they are killers vanouraya you see vanhu muchobeka munouraiwa munhu semunhu amana munouraiwa munhu ngehuku naenda kuchikuti saka ndabata vatumwa vakuru vemadrugs saka anytime soon they are coming for me because ndinavabatisa vanga vatoescape vaingokwanisa kuti vakangotiza vakatongobira misana mavo vachawanike because mumoa mapolisi yange nemota
kupinda negedhi tokupinda pakagedhi tokupinda mumbombera vachiita sevachawanika nawo ndakutya kuti shit kadabata vanhu vaya ama wanangu aya ndakutonzi ashamari anytime soon tozopfurwa panapa ende panapa akatombopfurwa munhu vanotongopfura kuenda shit ndaita dzungu panapa apa basa runetsa kuwana basa repakawa chidoro musoro wangu kutema basa repakawa chidoro ndakariwana after long struggle ndatambura panapa ndazvikanganisira life panapa pananoudza munhu yakuti pakashata ndumburo manager ipapo ndumburo muchinja muso pampu ndishandire rukawashi ndoshandire kupetrol pump ndishandire kushanda mukawashi because ndatotarget kanza ndezvako zvidzungura kora kakara mukadzi kamukaladi ndezvako kana wasuda siyana basa racho taitambira Friday 500 rands totsvaka envelope kangu kana 500 rands yangu panoenda mubackup warehouse mandichinjira mai muchange room pandotsvaka bag kangu I decided to leave to quit basa ira I don't have an option ndakusiya basa ndigaya kuti shit I need money but I don't have an option ndakagara panapa ndikuyozouraiwa and then I just walked away ana ndakaoneka ndangosiya basa ndonza mufisi wangu atsvaka basa sha inotsvaka basa because ndasiya atonowana basa mfisi but asiya basa bye pa 10 so apa jema koleka na place yangu kule izvi South Africa chata ndakwazoka vara kubasa ndafunga kudzokera pa 10 so ndara mwanda zvima trucks kamdara ndaroba pa 10 andamari kana made pasi kudzokera saka imi kana makwenda kumba fode mchiditora mangwana achina ipura because kamba nayo it was new patega fode mchiditora tese kumba so pandakaona mwara ashandaka ndo pakabva pakanwa tanaka kukimentanaka ndo pakabva akanda mugroup rake kuti Cape Town kudwa munhu ebasa ndandasvika pa point yekuti give up life ndandasvika pa point yekuti zvaramba zveSouth Africa ndandasvika pa point yekusarenda kuti ndichada but ndakaona simba ndakati mwari ndo opportunity yakandipe ndava ndapitira tanaka inbox akati boss anaka akati we need munhu anokwanisa kuti kutoshanda kutanga mangwana cheche Cape Town ina ndakabeta chef kuma ndambata akashamwari ini ndotozikana I was a chef I was even a manager kuchikeni ndotozikanwa and I was lying sometimes lying is needed kuti to achieve whatever that you want in life but anye baba ashamwa ndotoya mangwana and then that's how I got a job in Cape Town that's how I know Kimentanaka in person but anongoro support angari mugroup rawo ndokatanga kuti wasiye bawo ndokwana kwanda basa in Cape Town sa yainodzisa sometimes ukaita zvakanaka wazviitira kuita chakanaka kwandakaita ndichinobatsira mundaro yauya kwakatoti dzimweni dzenguva dai angari munhu akatobatsira kandisiri ndakasangana nemakombori ekuzowana kusiya basa ndakusvika kuuraiwa and then ndo masiro andakaita basa remujoburg ndichiona basa reCape Town so yeah guys musoro wangu uri kutema thank you so much amana kuna vanhu vaita se have supported the life I recently moved into Toronto if you can see so I need to pick up even if you check in another rubber meters that I need to bed the bed in there is it bed in the bed and then do some stuff and then edit the vlog and I also need to go and do grocery shopping and then and stuff and make for content for you guys. Anyways guys, don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel and also don't forget to subscribe to Khadija Khan, the channel yakanzi Mama Eyo, and then don't forget also to subscribe to the Costas family. Don't forget again to subscribe to Becoming Glory Natasha channel yakanzi Becoming Glory Natasha. I think I'm gonna make a video rekutenda when I saw a gift panapa and also to Tasha's World atavutanga YouTube soon guys. I was gifted almost $60 with this life guys. I just want to appreciate for your love and support guys. Zvamaita is so big and it's so huge amana andisana mbozviona zvinhu zvakadaro ndakutenda isingaiti unfortunately I can't cry but ndakutenda isingaiti ne love and support yamandipa panapa ita challenge yempinga dzanga dzichikanda mari people that were gifting me pakandwa ma £20 panapa pakandwa ma-CA mari dzekuCanada pakandwa mari dzekuUK pakandwa mari dzakasiyana siyana with the different people that are in abroad. Thank you so much man. Mwari awedzere pamabhisa and be blessed whatever that you're doing ngazvikomborero. I'll make sure kuti ndakutega pa the next vlog so that you get something nyana, you know what I'm saying. Thank you amana for your love and support. Ndakutenda zvisingaite nerutsigiro nezvizvo zvamaita. If you want more of the lives I might come live manheru kana kusapisa. Now it's hot, it's very hot, it's cracking because kutengwa nemusoro. I don't know what's wrong. Yeah, thank you for watching amana. Tuonana anditeka anzani Kigali wasvika attack to end a life. So live, another live, I'm coming back at night. What time do you want? Tell me in comment section. Tell me what time
do you want another live conversation? Tell me. So that I'll come and give you another stories. I will think about my stories also. And then we'll say, bye, Tasha. So thank you so much for your love and support. Thank you so much. Thank you so much. I really appreciate it. I don't know if you are a subscriber or if you are going to bump me live or thank you for your love and support. Thank you to Natasha. Thank you to the Costa family. Thank you to Khadija. Thank you, man. Costa family, Khadija, Natasha, Tasha's 104. They managed to raise over $50, almost $60. Yeah, amazing, guys. I'm a subscriber. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Where are you from? Touch where are you from? Yeah, man. Don't do it live. Ngwai, man. Don't do it live. Ngwai. Nasi kana mangwana. Do the and definitely today, if I manage to edit, I'm going to live. I will edit the vlog and then I will drop it to you guys. Australia, wow. Shout out to you, Natasha. Timu ulikuwa abroad mimika. Musango tipo magis. Musa tipo fish tidzisewo kuraura fish. Tiudziwe kuti muri kuenda sei ku Australia gogo. Tiudziwe kuti ku UK go muri kuenda sei. Tiudziwe kuti Canada go muri kuenda sei. Mutunziwo ku UK gogo. Mutunziwo abroad. Toto yao. Anyways. Goodbye, fam. I love you so much. Ndoenda sei chinichi.